madokachere mabuja akanakitsa tauya nadzo dzanyasi zuva ro21 mwedzi uno waiye kukadzi tiri kutanda nonyaya zoburika manhoko yano Blessed Geza kunzi akukona kuzosungiwa pokare nonyaya yekuti ari kutadzisa mutemo kutora matanho awo nekutoti nyaya yabhasi unyabadza kwai yakatomira naiye kutoreka kwache kubatika kwai kwatoita kuti nyaya iyi isaye simba wobva wasaya kuti kohoko nyaya yanga yakasungirwa pamunhu mubodzi. Heno mabuja munondoziva zvinoitika kaa ipapa tinenge tichiringa hedu zvinenge zvichiitika ipapa kwaburikapo kare kuti kwai mudzimai wache ndaiziwe itawengwa atosungiwa atoriwa nemapurisa bweta rache Beatrice Mutetwa ratonyora tsamba kumapurisa kuti kohoko chii chiri kuitika rekai tigoona kuti zvinoenda nopapi asi ukaona zvatanda kudari obva waziva kuti panyangariwa apo panyangariwa mhanduwe kana mada kuti munhu aite kuita chipoko chaicho paari mupenyu mubatirei mhuri yache izvozvi rekai tione kuti zvichapera sei. ZANU-PF wazobvuma manji kuti Warakashi wanotobhadhara mari wari kutungamirwa naPatrick Chinamasa agotonyora tsamba achireketa kuna komiza wavo achimunyepa kuti kune vanhu vatanhatu wari wamwe Warakashi for ED wari kufanira kubisiwa pabasa. Kwaiva tatuwa ndiwanoti Jonas Musara tafadzwa mawire tinotenda Gachange Felix Muzondo Pardon Mangwende Pokarena Herbert Mate manduwe pakaita kuoma rekai muone zvinenge zvichiitika ipapa. Iyo munangarwa wari kubulawayo wari kumirira zuva ramangwana kuti wapinde wagoringe nokureketa iro zuva rohorodheka yamangwana horodho yezuva raMugabe. Tinenge tichikunyepai kuti zvirikuitikaira sei apa kwaburika mapikicha heno kuti ndiarini wamunangarwa waine wanhu wavari kuringanawo zvombo zvohondo mhanduwe zvinyowani apa munotoziva kashamwari dzavo waChina wanenge wandorimo mumheramo wachiri warimo muzasi uchisaya kuti chii chiri kunyatsa kuitika rekai tione kuti zvinenge zvichiperera papi. Chatiri pekuziva kutoti pfutidzo zvombo zvohondo zvo zvakatouya rini zvagouya rini munyika ende zvakatengiwa rini aiwa tiri pekuzviziva izvozvo asi kuringa kwedu dzicharira chete apa nyasi wamunangaro wangu wari kubulawayo wari kuenda koringa kuti muzinda wokusona mbasha Edgars unenge uri kumbotekaidza basa sei haidi zvavo waita zvakanaka kuenda koringa naChiwenga Guvheya anga aripo wari pabodzi wachiita kuona kuti zviri kutekaira sei ari pekuboeka ndiye Kembo 2 Cups Mohadi panenge pakamunyangarira rekai tirambe hedu takaringa. Umbavha nogororo ZANU-PF unoramba uchiita kusinira chaiko ipapa nyasi kwaburika kutoti uyu Charles Simbi gwicho wache Oswald Simbi atori kudare kuti mhosva izvezvizvi kudunhu roMidlands nyaya yekubaka pakata mhanduwe imi pakanyangariwapo rekai tione kuti zvichaperera papi tinenge tichikunyepai kuti zvinenge zvimbotekaira sei. Worota Muzembe agoratidza pachena kutoti asuwa kubenhuka achitonga ZANU-PF kureketa kuno kwanyasi agotoburika ari kuti pamberi naScott nokutoti Scott ndiye ari kuita tuzvinu anokona kuita mari kunyangwe ari vekuenda kuchikoro unobva waita kuona kutoti kuzozviti dhokota kuku kwakaita kunyangariwa chaiko rekai tione hedu kuti zvinomboperera papi chaizvo asi kunyadzisa chaiko
ndipo munotoona kutoti WZNU-PF wakabuditsiwa wari kundohwewa rute kuti dai tabenhuka wakomana, dai tabenhuka teenderera mberi nezvataiita paya kuno zvakanyangariwa izvo paribe chibodzi. Regai tione kuti zvinoenda nopapi. Douglas Mombeshora ari gurukota rinoringana zveutano munyika ari kureketa kutoti haiwa kwai mishonga ayo anorwara chirwere cheshura matongo ma-ARV pachirungu kwai yakazara iripo inokwana mwedzi 6 chaiyo. Tinotopfuura mhanduwe, ukaona wareketa kudari wakuruwa waziva kuti panyangara, ipapo panenge pakutonetsa chaiko. Tinenge tichiringa hedu kuti zvinoperera papi. Uyu kadzitape anonzi Maynard Manyowa agoreketa kutoti kwai maoitera tatenda aribe kana dhigiri iro PhD mhanduwe, kwai agotonyorerwa nomumwe munhu waakabhadhara mari kuti amunyorere ari kwamutare kuku. Hei, regai tizvione kuti zvinoperera papi. Asi idi udhokota kuZNU-PF hunodikana fani nana Chombo wangu asiri madhokota waireta kunetsa kuti kohoko muri beunditi dhokota. Kofundira kahwa, mari dzacho munadzo dzekuti muende, mukana munawo wekuti muende, unobva waita kuona idi kuti chikwambo chaicho ndo chinoita kuti vanhu vaite kudando. Wamunangarwa wari kunzi iwo wagonhonga kambani iri kunzi Hebrew Investment Group kuti igoite ndiyo kambani inoinzi yatenga bhangi POSB. Wari kuti iwo kwai hurumende yagotengesa zvikamu 40 kubva muzana kukambani iyi bhangi POSB. Iyo hurumende ichasara nochikamu 10 yobva yati pokare zvikamu 20 zviri kutengeserwa vanhu vakazvimira vegani. Ipapa wamunangarwa wari kunzi ndo wakatoreketa kutoti kambani ishi ndiyo ngaitenge bhangi zvichienda zvakadando, iribe kuenda nomatanho anofanira kuendiwa nayo. Manduwe, pakanyangariwa. Kwai iyo kambani yakanzi Hebrew iyi kwainja Morris Brown Gbedegbe wakomana wanoita kupanana. Ndo zvatinoreketa kare zvokukama mukaka wakakora kare izvi. Kambani yomabhazi Urban Connect kwai yanzi takumboimisa mwedzi 6 ireke kugosenza. Tirambe tichiringa hedu kuti zvinopera sei, zvinopera ano papi. Ipapa apo kare Pardon Danhire ariko iko kuJoburg kuku atori mujere kureketa kuno ari kutongewa nomhosva yekuponda. Kwai akanzi nomurungu aisenzera kaponde mudzimai uyu nomubvana wache obva waponda atozokupawo churu chomarandi 100 churu chomarandi 100,000 mhanduwe. Aidihwi zvakaita kuoma chaizvo. Dai yawe wapindira zvakadari izvi zvireke kuramba zviitika. Tiri kutenda yawe nomvura iri kuramba ichinaya. Madhamu akaita sana Mutirikwi kutotirikira mhanduwe achitaikira mvura iyi. Tiri kuramba tichizvitenda ipapa tikundoramba tichinamatira kuti wakomana dai kwedu uriko dhamu ronyadire riya mvura iyi yagoita kutoramba iri kuti chachacha ichipinda imomo. Regai tione kuti zvinoperera papi kuitira kuti nguva yekupisa iyayi tireke kugopfa nonzara maningi, tireke kugotsva nozuva tiribe kana donhodzo. Toramba tichizvitenda. Regai tione kuti zvinenge zvichienda papi. Ipapa wabvanawo kwedu wajiwa apo kare noAngola notuiri kabodzi. Mhanduwe, pakanyangariwa. Hino kuti wachaita sei ipapo tinoramba takandozviringa. Toringa dzirikitika ipo pasi rese kutandira muSouth Africa. Mhanduwe, mvura iri kurowa kuZimbabwe, iri kurowa kwese kwese. Dunhu rodzasi kwaAfrica aiwa rikuita kupopomedziwa nayo chaiko. Tikutenda yawe izvezvi muSouth Africa nzvimbo dzadziribe kumbobvira dzakaita mafashamu dziri kutovhiringidziwa ipapa. Hino kuti mangwana ichanaya chere tikundonamatira kuti ireke kugona kunaitsa zvinouraya zvirimwa zvevanhu zvawakarima. Toramba tichizvitenda. Uku boka roAfriforum mhanduwe kwai toda kutoenda kuAmerica kuti torekete nawo wareke kugodibisa paAgoa. Asi ndo vanhu vaimhanya kureketa zvimapwapwa kuti kwai kuSouth Africa wachena vari kuwadziwa vachiurayiwa.
imi pakanyangariwa apo. Iye aitungamira Afri Forum Ernest Rest kwai agototi inini ndichazvidaba kuno pakanyangariwa. Wazhinji wari kundomubvunza kuti uri kuendepi, benhuka upedzise nyaya dzawakatanda dzidzi dzokureketa apwito, dzokureketa zvinhu zvisirizvo, wobva watoona kuti orerere pakanyangariwa pakanyangaritsa. Ramaphosa mutungamiri weSouth Africa wavhura zviri pamutemo musangano wemakurukota weG20 kuti zvakanaka izvo dai zvaenderera mberi. Wari kuringira kuti warambe vachienda mberi ipo panyau yokuita mutungamiri weG20. Amerika ikaramba ipapo, aiwa ngaimereke hayo, tikai tione kuti zvinoperera papi. Ukuwo nyika yeZambia yafadza nemabhizimusi wanotengesa zvinhu kunze kwenyika nokutoti yagoreketa kutoti aiwa taakumbomisa kubhadharisiwa kwechoupenzi kwemari yomutero inoita zvikamu 15 kuzvinhu zvese zvirikutengesiwa kuenda kunze kwenyika. Aiwa toramba tiri zvakanaka dai zvaenderera mberi. Apawo kuBotswana Tebo Kolitsile aratidza kuti aiwa ndiri munhu akarayiwa manduwe anobva kuno wanhu. Ipapa agotora zimotikari ache guruguru iro ziLand Cruiser manduwe akatanda kudhonza dzimotika dzadziri kuita kuvhiringidziwa nemafashamu nokuti dhamuka roGaborone raita kugabuka ipapa. Manduwe haidi asi iri kuramba tichimutenda ndokuita tusvinu kuratidza kuti munhu akabva kuno wanhu, toramba tichitenda izvozvo. Kambani yoDelta Airline kwai yagoti takupa vanhu zviuru 30 zvomari yekuAmerika pamunhu mbodzi. Iyo ndege yakapitiguka kuita manhede iya. Idi wari kuita kutamba zvavo, kutamba. Tikai tione kuti zvinoperera papi. Apa CAF wakomana CAF zvikwata zvekutamba zvemuAfrica, Mamelodi Sundowns pabodzi Bono Pirates, Orlando zvirimo imomo zvatopinda mutambo yozvikwata zvisere zvasara, toti makorokoto. Tiri ipapo aiwa kwanyasi tagumira pano. Ndini wenyu mhanduwe onhau.